Bata basi. Nina maichete papa wakatama ndaiwe mdiga ndinakuwaona ini mai wangu wakashingiria wakadigitira kundiririti hapana aiziwa ndichaponda namo ndiani aiziva ndicheka my life. Speed kupi ukufamba se imana noraya marodi kai kotsoka zako idzi unopeka saizani butsi yako haichina mtero kai wabatwa nemhosva chikomana seko kumhanya uri kumanyiri apabe tikumanyira pambira imafana rukura yamarodi handiti togadzira mugwagwa every time nenyaya ispeed yekupi ingauraya rodhiri makoromora mafana makoromora imhosva iyi inokandisa mukati futi iyi unopinda mukati ufana hanonzwa unopinda mukati izvezvi ndokuisa kumukamba uko achindiregera nikudarika papa tikumanyira pambira kasi unoita zvemadrugs kwete imafana rukura nyika imi wewe mfana ndakunyara iwewe ndakunyara wanzwa nasi chaenda ikuisa mukati mfana wanzwa saka unechi au see something andina kana something ukoona speed ini mfano munhu anoratidza kuti munhu ane future munyika yake ukozwa anoita senga akatorejista kuvhota munhu ini kuzi ari kuziva kuti nyika haingotsikwi zvisina kana basa zvisina direction zvekuti munorohwa nemutori wezvo chisi yako something apa wewe ndikuregere yakura apa andina kana something kutongora nyika usina kana chawina nacho mfana hapana kana something hapana imimi sei mwene zviwindi imimi saka ndozvilepi manje unoziva mbuzine zvikapa yakasungwa speed yako yomfana ndikakuisa ukamba ubude speed yako ndikakuisa kuna vachihura ufa ukabuda angongodisiya ningodarika kokadhuma munhu akafa ukadhuma munhu akafa unoita sei ispeed yakaita sei ndimunokonzera maaccident wafana imene ukadhuma munhu nespeed yako unofirepo mfana wano ndakunyara nekuti uri mwana mudiki une makore mangani durako ndakuona futi mira hatingakukuregere zvakadaro yapana tongokunyora tikiti hapana tokunyora tikiti tongokunyora hapana zvikuita mfana ngutyora mutemo ndimaona rukura yamarodhi ime kunyora tikiti handikakuregi hapana chawasiya panapa next time urijise speed yako mfana wanzo hapana dzungu dzungu hapana pamwe hapana so zitsoka rese iro